Magadi, there are people who are saying, Minox, we're too hypocritical about my drugs. I go on monoroa, I mean German. Yes, in the roa for medicinal purposes. When I say medicinal purposes, Mbanje ndoputa kuti ndiwane appetite and pute amene kuti vamwe vanoputa vachida kuwane chii. I can only speak for myself, I cannot speak for other people. And in this also. So mumwe munhu akantaura ndoputa mbanje wakabvunza vanhu vandoswera nawo kana vandotamba nawo vanokutaura kuti uye haputo ndokana kuti kana 10 days ndisina kuputa mbanje handisi munhu wekuti I cannot survive without mbanje, no. On the other hand, panyaya ye-Broncleer, the cough syrup, inini ndoputa futi ndinorowa Broncleer because ndokosora. Ndinongokosora, I don't know kuti zvakabva nekupi. It started when I was in a car accident in 1997. I broke my neck when I was in a car accident in 1997. And I was with a friend, Hans Ishmael. He broke his pelvis. So I think I have an internal injury in it out in the kosori. Even ndakarara ndakafesa rimwe side kandikosori but ndakangochinja ndakafesa rimwe side andikosori. And even ndakaenda kuna doctor ndichiti andida kutestwa TB akanzi iri negative. I've been tested TB for maybe over 10 times because mabasa ese andinoshanda mazhinji acho andakashanda. Even in Canada kunoku you have to have a TB test because ndinechidila nepublic. I was a telephone technician for 4.5 years. I was tested for TB. I was a school bus driver. I was tested for TB. There was another place ndakamboshanda futhi. I was tested for TB. And I was around one vakamboita TB. So every time I come to Canada, I have to get tested for TB because I just trust our Canadian government. Zimbabwe unogona kuteswa TB paNazareth inobva yatokubata ipapo. And ndatanga kunwa Hystalix kudhara. We're talking early 2000s. Hystalix ichitengwa in my pharmacies. But because inini I didn't know what was happening until the doctor akatongotaura kuti German rambai muchingoita yamuri kuita ndopiwa prescription yecough syrup every month yecough syrup ini my prescription yakatonzi Cofex anditi prescription date ritoripo ilo date April 21, April 16 kan. It's not because I want to justify myself zvandinoita when I'm around people. I say vamwe vanonwa cough syrup kuti vadhakwe, ina handinwi kuti ndidhakwe, ndonwa kuti ndirari. Mazvinzwa? Haufa wakandoona masikati ndinwa cough syrup hazviti. And handinwa every day futi ka. Pandokwira ndege pai unenge uchida kuprotecta vamwe vanhu kuti vasafungire zvavanofungidzira, waiziya. Sometimes neni sikadombokosora. But ndotongoti kuno zvakatochipa kuZimbabwe kuno, you know, I have the money to buy Broncleer. I have the money. Nditenga 3 mabhodhoro kana 6. It's only $6 for me
and ndakakosora. Most people vanondiziva inini vakambogara nini, even pandakamboenda kuUK, they can tell you kuti Blaza anokosora stereko. You know what I mean? Even pandakamboenda kwanana Swaziland, kwanana South Africa, I have to have a cough syrup close to me. I'm not addicted to Broncleer. I'm not addicted to any cough syrup. Chinhu chandokwanisa kungotaura kuti ichi ndo chandinonyatsoita is beer drinking. And mbanje ndoputa, but handisi level yemunhu anoputa mbanje. Handikambozviti ndiri level yemunhu anoputa mbanje, because mbanje ndakatanga kuzodziputa I think 1999. That's like 30 years. I was almost 30 years old. Pesa banasikaputa mbanje for appetite purposes. You know, ndakatomboonda zvekutoti ndakatongogaya kuti you know, ichikafu chichichi. Saka munhu usataure kwausina kuswera. Tango understanda munhu kuti munhu ari kumira akamira sei. Vamwe vanhu vari kurova makosira paya, they're doing it for medicinal purposes. But kune vanhu abuse zvinhu izvi. Kutori nevamwe vanhu vanotonwa wawa, ana Pilsen, ana Zambezi for medicinal purpose. Haatombonwa wawa. But anenge akataurirwa nadoctor kunzi iwe unofanira usanwe zvanakaso zvana Black Label izvi hazvisi right pahealth yako. You know? There's nothing that anybody can tell me kuti aiwa madmani he utori mukuru wazvo iwowo unorova brongo unoita sei. I know vanhu vanotengesa brongo, ndoziva nhingi kwainotengeswa, ndoziva vanhu vanerova brongo, you know. Asi ndamboona munhu anorova brongo ari violent. Asi ndamboona munhu anorova mbanje ari violent. But I've heard vanhu vanorova brongo vakafa because vakaabuse brongo. Inodambura matumbu brongo ye. Because yakastika. Wakutoda zvinhu zvakawanda, wakutoda hot coffee every time, but vazhinji vacho havanwi tea. Last time I drank tea was 1985 when I finished school. When I finished Form 4. Imagine 1985. That's like 35 years ago. That's the last time I drank tea myself personally. But the doctor told me I should try drinking tea. So, kana ndakunwa tea manje, ndakutoona kuti anzi wakanwa tea isa huchi. Ndakutoona kuti chikosoro changu chakuita shishabho. Saka zvebrongo izvi aiwa akomana. Brongo is a thing chiri kuabuswa. Ndakatosvikawo zviriko, handombozviziva zvinhu zvaizvi. Ndongotenga ndozvisiyawo ipapo. Ndio inonzi nakadhula dhaka yacho iyoyo. I'm not addicted nezvinhu zvakana brongo. I can do without it. And sure vanhu vakawanda they are addicted to it. Vamwe vakatofa. Same thing as zvana Crystal milk. Inouraya. Ndozvandinoziva. Inouraya inopengesa. Brongo yacho inouraya inopengesa. Kana hwahwa chaiwo unopengesa unouraya futi. Kafiro kako ndo kanoenderana kuti wafanei. Unogona kunwa hwahwa otanga ebar fight. Unofane kurohwa. Wachinzwisisa. Unogona kubayiwa nebanga. Saka chinhu chese chine maconsequences acho. Zvatiri kutaura izvi zvinhu zvinofanira kubenefita vanhu vari kunze uku.
In like I said, I'm content with my life. Very, very happy. I'm that person who I'm not a counselor and ndinakuenda kuchikoro kunodzidzisa vanhu kuti musapute mbanje, musarove broncleer, musanwe hwahwa, musade aiwa ndezvakwe itai uri kuita. Itai uri kuita ndoita yandiri kuita. Waiziya? Ndoita zvandoda. But vapfana vari ikoko, some of them they cannot maintain that. They became one addiction, one dependence on those things. And I'm not dependent on cough syrup. No, I get maybe my prescription a cough syrup. I get 3 kuno Canada. You know what I mean? Pandakauya kunoku nasikatombo kuZimbabwe ndakabva ndisikaite ma-allergies. Unoziva ma-allergies ekuti unenge uchiyetswa. When I came here, the first 10-12 years anambobvira ndaita ma-allergies. After that nandane ma-allergies kana na 2002. So ndorova ma-allergy pills the whole summertime. Ndorova ma-allergy pills because I'll be having coughs, runny nose, maziso angu anozvimba zvokuti ndotadza kuavhura. So what is $35 a month Canadian for me to pop one pill kuti ndisazvimbe maziso kuti ndisayetsure in public? Nditori nevanhu vanotonditaura kuti zvinouraya. I've been doing it for almost 20 years. I've been taking this cough syrup for almost 20 years. Cough syrup. Zimbabwe taitora ichiri kunzi Hystalix. Even ndakaenda kuZimbabwe manje Hystalix inotengwa ne-prescription. Inanditenge ne-prescription. Ndongopinda mupharmacy ndikudawo Hystalix. Handitomboenda kune handitombotaura zvakawanda. Kudawo Hystalix mari yangu iyi. Inotodhura mupharmacy than mastreets. But ema-streets sometimes inenge yakarohwa concussion, sometimes inenge isiri chaiyo. Maiziya? Kunoku chaiko I can buy a cough syrup over the counter. But why should I buy it over the counter when I can get it for free from my doctor? And it's prescribed. The ingredients dzacho dzirimo dzakatosiyana is for medicinal. Iyi ndeyongomisa at that moment. Iyi inotoita healing process and I would desire this one. Cough syrup. Saka, I'm not justifying myself, but I am telling you, I've been taking cough syrup for more than 20 years. I've never had a problem with it. I don't abuse it. Mbanje, I don't abuse it. But the wawa do not abuse wawa. Ndakambo abuse wawa. To the level wekuti ndakaita accident ndakachoka mutsipa. Uchindiona ndichikutaura ndakachoka mutsipa, you cannot believe me. I was in a big thing in a halo for 3.5 months. In a halo. My doctor had to come from Cuba. Ndakaitwa operation yacho when I got in an accident, it was Kingston, Ontario. My doctor came from Cuba because my doctors are not at that operation. Yes, C6 and C7. They were not available. There are very few doctors in that field, Munom, Canada. That time, I don't know about now.
I went for rehab for 2 years. When I went to Zimbabwe, you know, my parents about kuchoka kwandakaita mutsipa. My brother died while I was in the plane, our firstborn. Uchiburuka pandege kutambirwa nevanhu vari kuchema. Kochi, posafa, mawani. Apo uri kuchema wakatopfeka chinhingichi chinonzi chimai ndikuratidze nditori nazvo zvimasini zvacho. 1 minute, chimai ndikuratidze masini acho. Aya masini acho. Ukona, this is my thing chandaipfeka ichi. Ndechemutsipa. Ndakatochipfeka for a long time. I have another one, like a soft neck thing. Saka, even if I go on a plane, I can wear it. I'm supposed to actually take it everywhere I go. Malaysia, let's not. Iwo kana chikutaurira zvandiri usade kuzvichinja so azvibudi because I am somebody. Some of you vanongokomenta yaka ungori munhuwo zvake ma-keyboard warriors. You don't get to understand kuti aiwa munhu akamira so akaita so. So ndo nyaya yezvinizvi zvinodhaka izvi. 20 years I've been taking this cough syrup. But, you know, Parkerson Broncleer. Broncleer is much better than Hystalex. But teaspoon ke Broncleer unorara. Kuzodo akazorwa kote yekabhodhoro kai. 2 minutes unenge warara fanike susa andizvitire for entertainment purpose. Anditi ndoka life kacho. But otherwise ndo one thing chanida kutaura takutomuvha paimwe topic.